DJ Holy Foe. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Andizoti Emerson zvinhu zvaanotaura anozvinyora iye kana kuti anonyorerwa. Nekuti kana achinyorerwa akuverengeswa nhema. Ende kana zvichitobvira Emerson wacho ngaachange averenga zvinhu zvake asati auya pajekerere nekuti ari kutozvinyadzisa. Kana achiti muZimbabwe hamuna corruption free country anoreva kuti chii? MuZimbabwe vana veZimbabwe hamuna kana mabasa kana maindastry akuti vana vari kuenda kuzvikoro vari kuwana mabasa. Hamuna muzvipatara, hamuna mushonga. Vana vechikoro vaparara nemadrugs, noti vana vechikoro chete. Vana vechikoro, vana baba, vana mai. Crime yawandisa muZimbabwe nekuti zvona muna mabasa. Corruption yawandisa. Munhu wese mari kutenderera choko mumwe. Pangava mubhengi, pangava pai, ingori corruption chete. Saka Emerson zvinhu zvauri kutiverenga izvi, ukuzviverenga unenge wanyorerwa kana kuti unongopiwa wapa mberi woverenga. Please, musauye muchitaura nhema. Nekuti corruption ndo trademark yokuti Emerson ndiye president weZimbabwe. Kungoti Emerson corruption. Kana wewe uchitaura kuti hanzi muZimbabwe kuna corruption, Wikineo basa rake nderei muZimbabwe? Uchitauriro Wikineo anofamba nemajetsi achienda achinosangana nana Tinubu, achinosangana nana Suluhu, achinosangana nevese kunana Kenya. Ari kurepresenta chikana muZimbabwe usina corruption. Zvimwe zvinhu zvaunotaura Emerson iso unozoti hanzi vanhu tokuvenga. Atikuvenge as a person, iwewe as a person, maybe besides politics, ndikatokuona usikuita zvepolitics, atorina problem newe. Ndine problem newe Emerson kana uchita politics. Nekuti politics dzako dzakaora ndedzeutsinye. But as a person, maybe ndikatokuona tisikuita zvepolitics, maybe utori munhu aribo. But kupolitics ukuku, hai neni newe tiri mvura neoil. Saka usauya uchiudza vanhu vedu kuti hanzi hakuna corruption. Personality yako ye politics is very, very cunning, and it does not serve in the best interest of what you are supposed to be doing for the people of Zimbabwe. Ndosaka isusu vamwe tisingatombokuti president tichiti Emerson. And zvekutonditi inini kuti Emerson, it comes freely because respect is earned. Ndosaka vanhu tinofanira kuziva kuti kana tichita politics tofanira differentiate politics, my political personality, and my personality, my social character, or my family character. Zvinhu zvozvo zvatofanira. But inini chinoita kuti ndidaidze kuti Emerson ndechekuti his political personality does not serve in the best interest of our people. His political personality is very cunning, selfish, greedy, evil, and everything. If he was greedy and putting the interest of the people of Zimbabwe first, I wouldn't have maybe a problem with him. Maybe I would award him respect. But in ndingakudze mbavha kana kuti koronyera rikukangasira vanhu vedu rinembiri yotonzi vanhu vari kuponda vanhu nemhuri yake. Ndo zvatiri kuramba. Ende zvoda kurambira pachigaro chorati hakuna corruption. Maybe you are trying to buy time. Vanhu veZimbabwe vane nzara. Vanhu vekunana Bingo go every day vari kutumira mamessage kuti hakuna mbeu. Ende haisi Binga yega, Zimbabwe yese vanhu havana mbeu. Asi uri busy kupa vanhu motikari. Chimbonditaurirawo kuti chawakanyanyoudzwa nenganga dzako nemaprofita ako kuti chinokuitira kana wapa vanhu motikari chiko. Chimbotaura vanhu vadari kukurubuka marodzi, vasukugadzisa marodzi. Iwewe nembavha dzako anatagure mutora mari yegovernment, marodzi hapana mukugadzira. Saka please musauye muchitaura kuti hanzi Zimbabwe corruption free country.
tese tiri kutaura everyday kuti atichada Emmerson kuti unzuri president weZimbabwe kana kuti first secretary weZANU-PF nekuti wakanganisira vanhu vedu vari kushupika nekuda kwako nemhuri yako. Ndozvatiri kuramba. Ende uudze futi kabwanana kako kanonzi Themba Mliswa kuti kari kutokufumura Emmerson. Iwewe Themba Mliswa everyday anenge achitaura kuti hanzi yemukanya chiwenga machina. Ndimbomubvunzo Themba uda kuedza kuti taura here kuti Emmerson is not in charge of any decision making in Zimbabwe. Nekuti Emmerson ndiye president ene ndiye anofanira kuita ma-decisions. Saka kana uda kupa blame whatever is happening in Zimbabwe kuna deputy wamunogara muchitaura kuti hanzi he was appointed, he can be fired, he is a useless one. Kana ari useless one sei aine power yauri uchititaurira iwewe kuti handizoni ndiye ari kupa power kumachina. Themba, you are exposing munhu wako wakuti Emmerson because tiri kutoona kuti zvese zvawakutaura hazvina kana logic. Kana uchida kuuya tinoziva kuti une ruvengo namukanya chiwenga handiti. Ende futi nangu wakataura nhema dzako Themba hazviite kuti vana veZimbabwe pavasvika nenhamo yavari kukonzereswa nhamo nematambudziko ekuti vanhu vari kufa nezvirwere zvisingaurayise mune dzino nyika, vanhu havana mabasa, vanhu ndatoona bhajeti yekushutungisa kutoda kuwedzera mari yemvura. Mukuwedzera mvura kuna vanhu vekushutungisa mvura yacho iri kupi? Vanhu vari kutozvibitira ma-community boreholes. Ndo zvinhu izvozvo zvatiri kutaura kuti Emmerson ngaaende. Nangu wakataura kuti mukanya chiwenga wazoita sei? Ukutoudzawo Zimbabwe kuti your brother, your mukoma Shumba Murambwi is no longer in charge of the affairs of our nation. And then it will confirm that it is indeed true that Emmerson Dambudzo Mnangagwa has lost his capacity and his health has deteriorated in terms of decision making, in terms of what is in the best of the nation. That's why we say we want Emmerson to be relieved of his duties. Imimi vanhu vekushutungisa, imimi vanhu vekukanzira vekushutungisa. Ndakuteerera chibhajeti chenyu chisina kana uno. Hapana chamuri kuita. Ndimi mauraya nyika. ZANU-PF nezvinhu zvainoita. Asi vanhu vari kushutungisa right now mese tinozoti muri zvipopai zvana Emmerson. Even mwana wame vangu ari muchigovernment, ari muchisociety chenyu chochocho cheleadership iri kuraya Chitungisa town council. Ndimi vanhu vakaipa mimi mukunyepa kuti muri ma-opposition. Hapana zvamukuitira vanhu vekushutungisa. Chitungisa yakuita kunge komboni. Handitomboziva kuti komboni hani. Because komboni kwabhakasta kumhiri kwekwa kwatembofamba tichienda tiri vanhu vadi yakatonaka. Saka iwewe kana kuti muda kukwidza mvura ipi yamunokwidza? People vari kutoita ma-community bowl. Vamwe vacho kuti mutonotyisidzana vakuchera ma-community bowl. Imi hapana chamuri kuita. Ndosaka ndangoya ndichiti nyaya yecorruption ndo yatekeshera muZimbabwe, ndo yauraya nyika Emmerson. Saka ndinoda kukukurudzira kuti usati wauya uzoverenga zvipepa zvako, verenga wokumbirwa wointerpreterwa nevana vako vakaenda kuchikoro wani, vokuudza kuti zvinoita here kuti unotaura pajekerere, nekuti zvinhu zvauri kutauriswa nevanhu vako vari kukunyorera zvipepa izvozvo, whether ndiniki Mangwana, ndiGeorge Charamba, ndiMutsvangwa, ameno, kana kuti Chinamasa, amene ari kukunyorera, vari kukunyorera zvinhu zvakaipa zvokutoti vari kutoda kutoti vakutokuexposa kuti hausi kutoziva zvauri kuita, iwe uchizviti ukuziva zvauri kuita. Saka nyaya yenyu yekuti mimi muda kugadzira nzara for next year, ipai vanhu mbeu ngaibude iende kune vanhu. Harare neChitungisa hayazvizirizvo Zimbabwe inyika ine maprovinsi, madistricts, matribe akasiyana-siyana. Ipai rubatsiro vanhu vekumaruzevha, vapei mbeu varimi. Kana vaine chavanokwanisa kukohwa, nzara yavo iite zvakanaka. Nekuti food poverty is not going to be used as a collateral upon the people of Zimbabwe by Vene.